real life stories of Zimbabwe and etc. Mati chichikuitika kuita chimbotudza ama updates. Inini ndazwa ngumbotaura kuti anzi zvazodai zvikadai chakati wanga chiti chipi Yanchitika mukomana anga akapotsa aendeswa. Mukuti chinazo. Ndataura seruling party zvine zvakatonaka because zvinoita kuti tiite careful opposition. Zve ruling party kuside kwenyu zvinhu zvako. Zvine zvatonaka hatisina opposition. Also support of MDC against Chamisa. I don't want them to time. But yes. All right. So is it right? It's right. Oh. Tena sei manje. Because uraenda ndaira kuno chitaura. Chimbo kona kwangu handizivi because ndinipana ke. Dzikisa maoko. Achatoche. Saka mukia nepo maso. Avo. Chitotezeka munhu ndotoshandira kudzokera zvangu kapa kwangu. Kutina yapo. Samuna zvimwe zvekutaura here. Handisi kutaura komati manano yacho. Aiyo, nyatsotaura iyi haisiro nyaya haisiro. Is my friend ndikadawo kuti panodzi tingagadzirira chini chese. Hayi uchiwa. Saka iwe ngoda kugadzirira pachi. Ngoda kugadzirira. Zoti tofana kugara takaungana smart kuti kana ngati handikuende kwakati tozoti iyo gara wakungounganidza smart chete. Anytime anogona ngouya. Anytime. Tarisa kupasa usavhara unoona kuti asapasi kuti. Totsvake nepawa. Oh. Saka kuvhara light iro. Kuvhara light. Hayi bro matokoli. But iwe wati kufara nezvakaitwa mukomana. Inini yese Chamisa must be because the election of leadership is something. We want no opposition country. Whereas if the opposition must take 30% so that we are mixed. The Africans were ruling as we are. Oh. Saka pamune muda wedza kuti chii manje. Chimbotaura neshiona tinyatsonzwisisa kwakananga nyaya. Tongoidwe Zambia kuti ukona kunge uri pamutemo zvekuti zvango maybe it's important or not. Is kuti pazoitika assassination yeopposition it can be okay. Oh. Yes. But not kuti isusu we are there to kill people kana kuti support MDC support I am there to say Chamisa must die. But it's an advantage in terms of leadership. Well, it's advantage in terms of leadership. It's in terms of leadership. How much? Kana pane number 1 eka ni number 2 kana pasi number 2 apasi number 2. That means yangu number inonge sare yangu number 1. Oh, panofana ngoita number 1 chete. Panofana ngoita number 1 chete. Ore, number 2 hakuna. Number 2 hakuna. Same kudaro ibi. Tikutaurawo takamirira sei ruling party. Oh. Saka imposition yenyu ku ruling party. Yakamira sei? Not my position, because ndikataura position yangu ndakunese. Ndakuita problem yekuti vanhu vafamba vachindinetsa vanhu kutaura kuti isusu takamirira zizanupie zvakungoita handiwe Zimbabwean ari kumira kuti zvinhu zvinake. Pamwe zvinobva zvanako handiri maopposition akawanda kune NPF kune ZIPI kune chichi saka dzinoitawo shoma because iyo itori kune power ke hamusei bhiza renyu. Isusu bhiza redu hatirizivi kuti tine mamwe bhiza atakatochengeta kuti hatoda kutopinda nawo. But aiwa bhiza renyu munomhanya naro kusvika mafa. Kuti hatizofika. I'm not thinking that I'm going to die. Aiwa munhu wese anofa. Yes, it's okay. But not kuti we are hoping that is going to happen. Zvinozati kamai manje but zvinozongo patime kana yakwana inozongoitika wese. Zvinoitika. Saka mapepa ndeeyaya. Ndeupi kumudhara? Uyo. Mapurisa. Oh, mune muchimadii kumapepa emajita. Ishamwari dzangu. Alright. Ishamwari mapurisa tinoshanda tese kuti ipunduke saka You don't know that because you're FDC alliance. So I must be very, very sure that
anozviziva ndosandiri kutaurira. Ko iwe wakundudza zvokuti ndiwe wealliance ndozvandakakuudza. Unozozvitadza sei uchigara mumbari? Unozvitadza sei uchigara mumbari? Saka pa mudambo nochena moko ndokumirira. Hai utaanga nepamapindu nambokutaurawo highlight ndakutaura ndiri pano.